right muri Zimbabwe uyai pano mbonzo vana vane mota vaya nyaya unongo nemota yekudhara zhinji mota dzema 10 years vanongada kupinza mota paborder dzema 10 years uyai pano and this time around these guys pane change the way imwe iri kungoitwa zvinhu izvi risiri kunzwisisika honestly speaking cause vangotanga kungoisa mapolicies akangosiyana siyana ndizve but pane chimwe chinhu tiri kuona kunge chavari kuita kakukanganwa ivo pachavo vanhu ivava ndakazvitarisa panapa but exemption from 10 years or older motor vehicle prohibition statutory instrument 172 of 2024 in conjunction with S1 section 154 and section 1111 of 2024 provides an exemption from the exemption on importation of motor vehicles 10 years and older. This exemption now extends to all immigrants as defined in the Customs and Excise Regulation. To qualify for the exemption, individuals must meet the necessary Zimbabwe Revenue Authority ZIMRA eligibility requirements. Inyaya yekuti chandangoona apa ndechekuti unoona kuti mota unozati dzinodhilewa watoiorder yadidaro inogona kutozonzi yachemberera iri paborder baba mota yenyu makaorder chinzi 10 years neshipment nechinchi unenge yaorder kana muna October yotosvika January iri papo yatodarikidza 10 years pane nyaya saka ndozvinhu zvavari kutraya kuita ukakugadzirisa panapo kuti ayo ipapo pane manigirina anenge achizodiwa even though Zimbabwe kadzinogona kuzozara futi dzinenge dzema 2007 dzinogona kutotanga topinda vya chimano iso chingonzi iyo iri panapa but inini nyaya yeto ndiwe panapa nenyaya iyi kuti tingoonesana guys kuti these people vanenge vari kumeka a big mistake pakuti ivo kana vachida mavotes avaende kunokampena kune vapfumi because mapolicies aya ari kufavhera vapfumi vanhu vanowana chete ndo vari kufavhera mapolicies aya and the rest of maZimbabweans vanenge vachingotambura ukatarisa vanhu vese vaya unofunga kuti vapfumira vanoenda kumarali aya eZANU-PF anoiona kupi mari yekuti anzari kuorder mota in 10 years chete and below kana atokwanisa kutoiwana because kana mota chinzi 10 years below kureva kuti mota inofanira kunge iri ya 2014 zvito zvegore rine next year vachatotora rinenge kutonzi 2015 ndo mistake hombe iri kuitika pano yandiri kuona kuti kana vachida mavotes vachida kuti zvinhu zvine vari kuuya kuvarombo tibatsirei ona nyika ndedu tazodidi nyika vakurarama zvenyika yacho vakudzoka vanofevhera vapfume but pari pamavotes chapo vapfume vacho vangani ndo pari kuita nyaya paita dambudziko ndepekuti apatorinawo futi kambani dzinotouya dzichinyatsoti dziri kugadzira mota dzichigadzirira muZimbabwe I think pangadai pasina maproblems esaya panyadzira makambani kuti yakati irimo dzichigadzirwa I think maproblems esaya angadai asimo but chandiri kuzoona zvekutaurwa nevanhu panapa mahwani chaiwo aya maZimbabweans mota ne 10 years muri kuita chembera imi muchisapota munhu ari almost 90 years mobva mati 2030 anenge achipo chiine mimi ndo mashoko ari kubvunzwawo panapa mwari kuti the government must consider banning an ex-Japanese cars altogether. The increase of people dying from cancer in Zimbabwe is concerning. There are no control measures at the border. Tests radioactive contamination from ex-Jap cars. Have a look izve unoona vamwe vakutanga kuda kuti mota ndo ziri kukonzesa cancer no maZimbabweans vagara vari ready for drama apakaipa aiwa ngetimboona vamwe sekufunga kwamuri kungoita madii kungoti zvemota dzeJap hapana idzo dzingomira hadzo kupinda muZimbabwe. ANC yotanga basa pane china idzodzo apa vana Nixon mangwana munenge muchingodya zvemarema while it's on the matter, can they also consider the eligibility of 1992-94 cars vintage? I personally own a 1994 Mazda B22. In a new Zimbabwe, we are going to reverse all the nonsense because it's affecting our people, especially the poor. Exactly. Ndo imwe nyaya ichitaura varombo vari kukanganisika zvisingaite because imagine kuti kudhara pakatanga nyaya yechisikiri chekuorder mota munhu aito order mota anenge budget 4000 utozoti utopinza kamota kakachena chacho but these days wataura kuti mota yacho yoda kuti upinze iyoyo inofanira kunge iri pamusoro yakabuda isiri 10 years moment below
so mota yakadaro iyoyo unonga kutopinza nebudget yemari yakasvinura chaizvo kwete zvimwe zvese zvatingangofunga. Umwe ari kuti it's either wrong interpretation, it was drafted wrongly, uchanyudza mota dzevanhu iweyo. Ukoyo, how can immigration allowed to import of the cars when citizens aren't allowed? Don't you mean returning residents? Ini ndo pandiri kutoonawo zvangu, but nyaya yekuti the way yavari kuzvitaura inotsvaka kuvhirikidzaka ka these guys. I think inotsvaka kuvhirikidza because inini I understand zvaizvo kuti munhu ari kudzoka ungochigara somewhere nenyika nemota yako ipapo bo unotopinda nemota yako zvechokwadi, ndo zvandiri kutoona zviripo. But pano hapana paka ndikukutaurira my opportunities ari kuvhurwa, kunoshanda kuno iko wotozwa kuti my opportunities ari kuvhurwa, kukanda chocho chako ndoningina. Welcome move. Can they also review similar PSV like 25-seater minibuses they are importing as an alternative transport from this 10-year limit, make them expensive to import? Yeah, vakaipa kubana vana vakaenda kunze kwenyika vakuda kudzoka nemavintage zvikanzi miraitise exemption ipapo. Aya pakashata vanotaurwa pachi vana vavo vakada vanodzokawo nezvemavintage chichivanza aiwa tise exemption ipapo because vana vakunodzoka ubaipa mota yako unongoita uchingopinda marequirements acho anga achinzi ari kudiwa, ndo kurerutswa kwaitwa zvinhu zvacho mbijana, kwete kuti unenge waorder. Pakashata wakomana. Zvinhu zvikazvi ndikukutaurirai zvangu. Ameno imimi munoonawo senyaya because inini ndakaitarisa drama rega rega. It's not something chekuti tingaswerera tichingonzi tirikuda kuswera tichingodiscuss about this issue. Ndakungoisirawo muhoko yenyu because I know kuti mimi you never disappoint. You guys, you know what you want, so tell me in the comment section.